mfana ipapa mesi msaungane paketi ine mnotore mari muye nayo izvo koinini kumba ndina mubereka anobhadhara ndobhadharirwa nani zvina basa izvo ipapa koimosha iyi handikadai mangondibvumidzawo kupinda here naye ngatadzei zvakauma dai mandibvumidza kudzidza wani ndozama ndoedza shamwari dzangu dzondidevedza dai mandibvumidza kupinda dai mandibvumidza kudzidza wani ndozama ndoedza shamwari dzangu dzondidevedza dai mandibvumidza kupinda STC yomira pageti kunge togeti ndoiwane pimari ndichishaya kogeti pageti rechikoro patone bungeti haupinde mukati pasina tiketi STC yomira pageti kunge togeti ndoiwane pimari ndichishaya kogeti pageti rechikoro patone bungeti haupinde mukati usina tiketi mandibvumidza kudzidza wani ndozama ndoedza shamwari dzangu dzondidevedza dai mandibvumidza kupinda dai mandibvumidza kudzidza wani ndozama ndoedza shamwari dzangu dzondidevedza dai mandibvumidza kupinda vamwe vari kudzidza vatungamira ndichingori kunze makandivharira nguva dzaenda zuva ranyura ndinoda kupasa dai mandivhurira namoye vabereki ndoipindira bhizi ndakukumbira ndodziita izi mudzidzisi ndasara inzwa iwo plisi nezuva rapisa ndanzwa dhizi dai mandibvumidza kudzidza wani ndozama ndoedza shamwari dzangu dzondidevedza dai mandibvumidza kupinda dai mandibvumidza kudzidza wani ndozama ndoedza shamwari dzangu dzondidevedza dai mandibvumidza kupinda mhosva yevabereki yoitwa yangu kana ndiri rongo ndipinze zvangu ndigokuratidzei pane shungu dzangu dzidzo ndiyo nhaka yangu mhosva yevabereki yoitwa yangu kana ndiri rongo ndipinze zvangu ndigokuratidzei pane shungu dzangu dzidzo ndiyo nhaka yangu mwanangu enda zvako kumba unotore mari hatisi kutarisa pameso pemunhu zvino mudzidzisi ndonoitora kumbe mari yacho handina kana handina pekutangira mudzidzisi ndoita sei dai mangondibvumidzawo kupinda hatina izvozvo mwana dai mandibvumidza kupinda tadzidza tafamba pamwe nevamwe pachundu ndachema dai mandibvumidza